Sekuru, ndauyawo kwamuri. Ndaedza nepese pandogona kuita komedi. Asi vanhu havasi kufarira komedi yangu. Vanhu havasi kumboseka. Mungandibatsira here mundipe something chinoita kuti komedi yangu iite. Muzukuru, vari kuti kudiko vanhu ivavo? Wadii wavaignore? Kwese kwandiri kuenda ndiri kutemwa nemadomasi. Vamwe vakutonditi ngomashi wemadomasi. Ndo nickname ravakundipa. Kusagona komedi kwako kwakanyanyisa. Saka the best solution yandingakuitira kuchinja face yako kuti iite fani. Kuti vanhu pavanoiona vanobva vangobatwa nekuda kuseka. Saka rega ndizviite izvezvi. Ya, yatochinja face yako izvezvi. Ko mune glazi here ndiione? Aiwa, handidi zvokufenderwa munhu. Uchanoiona muglazi rako paunosvika kumba. Either uchafenta kana ndiwo uchatanga kuseka.